Unchamukira pama yeuchi iwe. Mandasa. Offer. Yipi. Dana tizana nyama. Ndiwani yakapera yo Aukugocha nyama, kupisa nyama. Semdare. Lola. The bricks in the kitchen. Yes. Aukutonge junior dear ufamba nemhiripiri. Sawa mdara hiyo. Uzikona zvikuitwa nani? Mtsaka, mumwe mtsaka tsaka. Awa zvikuitwa namomzi wekuAustralia. Yeah. Queen Latifah. Say hi to her. Taura kayose. I'm greeting her. What is say hi to her? You taura. How are you, Queen Latifah from Australia? How is Australia? We are doing a 50-50 Zimbabwe. I'm not going to choose right. Mandikizwa nani? Watsvaka nekukara. Mandikizwa nani? Mandikizwa. Aiwa, unengonotoda kudya iwe. Aiwa. Handidi kudya. Ndatomboziya handidi chicken. Antoidi. Saka utoidyera. Ichatopera. Ode chi udambudzi? I'm not a vegetarian. Yeah. Vegetarian. Mandaza, mukoma wawedzera. I'm going green. Yes. Padata wetsuro. Yes. Since when? Just 2 weeks before Xmas. Oh. Yeah. Aribo Mandasa. Aribo. Eh. Ai, watitaura izvozvo meni. Watitaura izvozvo. Hatitaura izvozvo meni. Ai, wakani. Enda unotora. Enda unotora. All right. Uide chukwa prison. Cheka nyama yaiva mablanco. Yaiva. Tapirwa na mewe kusulia munyoye akanaka loda. Kuchifuti. Oh man. Bako yikune nhamo yo. Kubawana ndino kunenzara zvinamira mushe muregerere. Azomira mushe. Manyama kati ndi tore dish akacheka nyama ndino pasa ine. Soba mwana. Gracias. How are we, Mother? We owe you a lot and keep it up. Gracias, señorita.
Maita bo. Maita bo ma. Chego ya machinzwa. John, ngoba ngiyanga naye. Ndime ngo. Ndikupa mdala. La chimbera. Ndibona kanyita mina. Esa. Na misha alimutinda mayo kusikia mayo samaki. Bani saboturu ditsenga. Kama samaki. Awa bo. Tatanganywe bo tenzi momza ngaza kamuzikala. Aliko. Delta Force. Yes I. Kidati wa umwiwe. Andika. Bande majuna ngo apano. Bo abaya. Manyamini nobobo ndiani. Ayindo diamond nje. Zawuthi madala nendala nokuphathula manje. Zawuthi abantu abaphesha inyama indoroba. Azoziya madala. Mabhudisa kaza order. Sadaro kali. Adi sotano ni kasturo yoshi. Ah, you don't want to speed the matter mkano mati. That's good. They don't want mkano miti speed. Speed the matter. I'm going down and we don't got to do. All right. You wear around it, don't worry. Cheers, Matthias. Andika. Australia, kangaroo. Only with my fans. Kawa wali mdala. 2022. Happy New Year. Yes I. Oh yeah. Kumlata ndikuplata. Bati sote kungwata semthing andawo. Anongwata yako ndikubala. Ngati na tira madweni atosisino mtsala. Atikona jonjo batukuplata. Monica bo. Asina mabunzi. Kurasi. Besebo. Rungo dai dai. Kuona kuti tanonoka here stereki kana kuti tishangoburwa. Trabia. Timbomamisa ka. Get a beer. Timborova. Ava. Jenja zvasvika. Tinisotana. Kugara una moms. Taura nanza dzenyu. Wakazule mdara. Kuti mbozi sotana nenge ndozanolala. Sai mdara chakachinja chakada chichakofa. Saka mimi ndingaita muchisoftana ronese kuti ndava selection wavo. Idangi married. Yo sotana idangi motoro. Wazapana. Adanga tondiresera musemjinja but istrem. Also wela ire mdara. Ana wela. Watokata. Watongwatimbi. Watongwatimbi. Gugu akazviziva. Anotya gogo, kutya gogo kundionawo. Kokuzula. Kuzula. Akomana, kutaza kuzula ndindakamuzula kubata. Mama, aiwa, but kanunda kadishina. Yatyazo kakata kasemthika. Bowazi mdara ka. Hazi bakuda ba subject omdara ka. Hazi ba subject ba masanse yenyi mimi. Anzi nampoma kastoro ni nyama chikushini. Mashina. Plus yozo so team nene. Waziona ulikatomwa super kadeza sotana. Wazeka itesi. Aitesi sotana. Kadeza sotana with something. Kudalanda na basi. Kudalanda. Yo, kudalanda ask kudandi kuda. Awa fina mambo. Yeah. I'm sorry.
Tili King's Castle. Mbama Mambo. Happy New Year. Bless all of you. God bless you. Keep going forward. Holding Tarambo for that. Tarambo no one for Azi. Namesa Azi no one for Pafunge Pau. Tarambo Makastro Pafunge Pau. I upon do Panonia so Chobari, Happy New Year to everyone. Stay blessed. We all here is one people, you know, so it's a great thing. Looking forward to going through 2022. So we ain't gonna stop, non-stop. Do it for real. Yeah, so I just want to say, let's put God first, then our love to everyone, to anyone who's willing to love us, to love you. So I'm gonna do now, I'm gonna give you one sample of Machine, you know? Yeah, man. Yo, Mari Papa, Magona ni Mari Wedu. Mari Papa, Magona ni Mari Wank. Mori Baba Wedu. Mori Baba Wedu. Magona ni Mari Baba. Mori Baba Wedu. Mori Baba Wedu. Magona ni Mari Wank. Good morning, Chacha. Good morning, Rastafari. Yes, sir. Good morning, Chacha. Good morning, Excellence. Atakarava Doko. Takatsonya Todorova Branco. Kito King. Akawiyane Mapotoro. So yeah, we're having fun. That's how he is. He and Zen. Won't stop, never stop. Keep it going. You know? It's Kuda British, is it? Kuda, I know the British Kuda AMC Kambale, a capital of Harare. Alright. Alright. Both British, we never promise. So, yo. What's it like? Mesa mama jogu chedu jogu Australia kanye bero ni miti mama kuna chi mama chakada semi enye zutuomwa kaso chi mama cheku Australia original chi mama cheku Australia ni wana kuna mwe mnakenda semi mama beko Australia na mama yo Australia chaje yo Dini mama wangu tena na diaspora bada sikuwa mali but mimi wani mangoti nangari down maka ozoona tati down aiwa ama ndipinza munyezi 2022 aiwa yes aya busy yes aya keep it busy yes aya mama Australia out mama Australia pa yes aya mama Australia sachi icho tipo kwa muri aiwa muri si mama Mama Josa, mama wedzera lapo. Ndaro nzwedzero. Ndapinda kuletwa lakanaka. Ndinapomwedzera. Tena ndizvo kwachiro. Serious. Ndiri kustraight. Apona wangu. Adi mama inina mama matira sai. Select. Blessed, yeah. But we hope God this year. Bless Timbokeno Bamunandi. Because Munandi is our door and Mulundu. I don't want to go bless you, Mama. Oh, Mama. Yes, sir. And we thanks to the general company. Yes, I. Moms of Australia, me sister. I would like to thank you very much for taking care of the young guys.
zvivafadza tapinda muniviri muna January. Thanks very much and we appreciate and all everybody vanosupporta Ghetto Crown King. But the main purpose is to love and live. Just wake up and live. Usanyanya ugaya zvinhu zvakawanda waisiya. Kurarama ndiko kwakanaka. Live to love. Chikuru kufema and love to live. Love thy neighbor. Vamwe vanoenda kuchechi nandina hangu chechi but love thy neighbor the way you love yourself. Vese amaneighbor angu vamwe vacho vanogara kure but we are all neighbors. But love yamuri kutipa neshamwa dzangu idzi. Na shamwa dzangu hazvisi kureva it's literally same. Vamwe vacho shamwa dzangu vana vadiki. All right. Shamwari yangu ndipesi kuhosta hapo pana. Sekuru wako ndiri mkuri. Sekuru wake ndiri ngombe. Wana ndi 68. Aba ndiri sekuru wake. Vako ndiwo sekuru wangu. Aiwa, ndiri sekuru wake. Hey. Sekuru wake. We run. Anyways. We are bana to plate. We are about to plate. I understand you kupakuza zvino Urikona Joshua vangokumbira kuti ava ngati chikanzura nditi apa kutenda nditi kutenda tekanzura tosogadzisa yeushe nekuzoti ishe ndiyani sekuru ndiyani tozokena ikanzura iyakrare moms happy new year thank you Hakuna. Hasi zine order. Amena mwazirunya bili mabati ndo zitokotenda kuti mboreza mzana nokutombora. Vega. Clinton kadoma kwe. Kadoma pakaramba. Good. Chupembra zake. Pakaramba. Boy. Nyanya. Ndozalo njama. Amna nyaya mda. Amna nyaya. Njama. Good. Let me tell you something. Check on the YouTube. The last video you put on the team, on your malita. Yes, I mama cheko Australia. Sanye pere. Dimomzi. Chimbotenda momzi. Momzi maita kubuwa. Dimomzi uku. Yakubi. Yeza. Boy. Davi onempo na umai. Anje. Tauro kuti rwadze. Tipa mafaro, tipa kunagiro. Tipa kunagiro. Tatenda zatapiwa but ini na selector. Adatumizwa anything tutoshupiko Zimbabwe. Hey, hapo. Ushupiko Zimbabwe. Hello Clinton. Momzi. Momzi uzati yanotore momzi. Yori mwa moto. Kefi gozi. Mzoti igore zvakamuzoti tama mtutu apa nekuplata. Hatizi mtuzi mwana. Ititi. Sangoti munandi. Hayo aweza kawanda angwandi. Kana chichemo sofandi kana chondo plata lozvigedzaiwa. Wozibotoro zara. Topunza. Inonzi club wedzere ndini wedzere wacho but tikushupika nekutumirwa anything. Ambanya ndikuwana. Nemunonzi wedzera ndini. Shandai mdara, shandai mdara. Shandai mdara. Maino shandiro mdara. Yes, I mom's Australia. Yes, I mawana mom's Australia. Ndakujamba ere. Wauni jamba. Taura Platona momzi. Plata mdara. Momzi matigoni. Chipinda apa utanga kwegoni. Let's hope kuti kwamuriko kozi kufamba obho matitangira gore zvakanaka momzi. Aiwa akawani. Akawani. Ikapo.
aiwa ichakataura ndichokutika usaramba uchichengeta vana vauzive kuti vatsvage mabasa ngavatsvage mabasa varamba voza kuti takuramba vachichengeta Manda msatezere zvitoro mudhara. Samoni vana vadikuenda basa. Hakuna mabasa maenda ikavharira kuenda. Mubvunze takusenza. Mubvunze takusenza kupi. masertifiketi zinawo takachengeta mzimba kuti hakuna mabasa acho mabasa ariko akadhakwa. Thank you mama for the night. Mushanda wabomda. Aiwa. Indura. Bora rega ndikutaura. Indignation. Kama ni vitire. Basa. Hadi zvitire. Hatina mari yestati yekuita. Kama nione zenu. Ana disenze. Watoto tenda kwasula nyama yao. Chokuchengeza mjara takosema. Big up. It's the great John Show. Yeah, Remember great John Show. every time. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. My classmates. Ita order pamabia. Kile baba kuna kushaya. Mr. Shiv. Pambe uti thanks moms. Thanks moms hata nyama maita bomu. Zufamba boyra. Kwanza nyama dzakagocha bali yakudiwa nemunhu wese. Yakudiwa nemunhu wese. Yangu ndakugoja nakuwa nyama kwese uku mukapuwa kumese uku koini nai Kamera iripo iyi maone ndakugoja yangu makuda futi yangu ende yangu Zinenewe. Thank you, Mama. Thank you. We are celebrating. Yes, sir. Aiwa nyama hii haisi danger steering. Unaka nyama kaji kamuita noise. Una nyama yacho kamuita noise. Msadaro. Hapo tisi na manyama. Msadaro boy. Msadaro. Nei. Ya, bolato. Kati nyama kadiki ka. Hapo tisi na zakatinde kwa puwa nyama. Atina mopinda hivi. Wakatinde tisi kukocha buti. Ndapuwa kaka. Wakutoda ufuti kako. Pada mombe atika. Wanamira ndikati. Pada mombe. Vanoisa nyama, wetire mombe zvokuti vanoitsarisa nyama yese. Bozi, one noise yacho. Msadaro. Pada mombe ase bricks. Story better kuperera Pane. Ndina bricks. mbuzi yakaramba. Mbuzi yakaramba. Huku dzaramba. Ko mombe ayi mombe ayi. Mombe. Vakambona mombe. Ende vanotsarisa nyama. Yakawanda.
tamboti musoro chetu wemombe isusaitozi maropa hanzi pada mombe hanzi ukuishoma pada mombe nemakukupa munhu zvazvundura dzekaiise ndinoda kudya mahara ndakona kwana nekucheka-cheka kamba uda kucheka-cheka taigota panapo tasika kune yangu neabridge takupa inyama tambowehereko handina basa chamugocha anotesta sha ukukupa munhu tomhangare vane problema sha vakavapa bhira nevanotoluta nisamba dzimba dzavo futi saka vanovaMC vatende vanhu havasiaappreciate aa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  yapera zvakanaka takawana mari dzemakamito ati takagara iyo hasi kuenda basa ari kuzviitira nekuti vakawana mari kuhoitanga shamai I'm 23 years but kubasa ndizike ndinonzi industry ivavava igore ratotanga ndakutotanga nekutomwa ivavava ndatobvisa mastress mabasa hakuna tikutomukira kuti ndinochega musika utone pondo ndanochengeta mhuri kumusha kwana gogo nanambuya pazvinhu zvakaoma handina zvatikazviiti hazvichanaka dindwani tokupai rime liti here mndani tutudzai akati tutore mamuka aripo ha munokwara nawo makatiza awo mbatutu makasiya doro gore rino akarongeka anenge atichinjei amapedze echikoro mudala makatenga purazi urikona ndenzomba ini purazi yangu anonoona pamona ndangu atimbise mtindi kuseri ndiri pachibagenya ndakatoisa pagwani vakatoona ndakangwata chibaga kosi purazi rangu rikuseri kasimoni nyika ndinongori azandanokanda yangu tsongoro pasi but unonoona ndokandiso chairman ndichairman wewe iyi ndeNPF yakasanganisa ndandina sekuwedzera vamada kuti chipepe hanzi Silverstone yaitwa sonda manje madman ane YouTube channel yake inonzi it's one and the same thing. Saka zvinaji also super waita chinhu kana vamwe chete saka ivo vakuvhirindira kuti Silverstone aya vana vamwe chete taura kutenda nezvamatitiro manika nezvikumakalaita nekutera vamusa 1 January pane vakataura vangashore zvavo badazvina basa tomutenda nezvamatitira ramakadaro iyo unonzani iyoyo havamuzive my name is Clayton Gravel but nickname yangu anonziva nekuti kina but ndongotenda nekuti ndonzi Mr. Mbare President Mbare ndongotenda pane vanotaura kuti tiri kusenza chido chekusenza titori nacho ane mabasa acho hakuna hana kwavo kana kusenza kwavo vakaona kubudirira vanotaromba
apfumba havadi kuona zvakanaka tomotenda nekuzvitopera shiro topira ndege titori nayo but hatino vari kunozvira makungwa vatitenge tinaora kana 1 week zvekana 3 days chetromonzi oti ndege ronakose Madam Baona, dia. madhara zvese muchingofurwa raizi vatotanakirwa tatomwa ifokre tatomwa bati tatonakirwa apo kurasara dzimwe dzacho dzimwe mabhiarimo hamapedzi bhiari ripo hamuri pedzi ina ntorare musandamuka ndawabhiya ndoranga ndoda kutomwa ayo mautizani matumbu mautizani matumbu mautizani matumbu anipazobasere kumekupa wako kani bricks matumbu nunyeve Jenny jeni kweiko nai ngazvidyiwe kapanapo ngazvidyiwe zinenewe kupedzera naye kana achibhadhara hapana matumbu anoenda kujeni kana achibhadhara autizani matumbu takaundura kangani takauraya kangani ndakauraya kangani Clinton ndakauraya munhu ayangani bana sase bricks bana ndambositaura ndikati timboita huku pamunhu ndambozvazve mukati make zondora dzake musoro wake angakuluta matumbu luta matumbu naye tula ndambozvya mudizeti
wesha ngasichikiwe zvinhu zvazvina basa izvi ada huku tomutengera huku madha vanakidza munhu wese zvakafanana nekuti iwo wanhonga mari woti haikwani sati taure nyama basa rechikweza mutaurecha sachibveko izvibvo Goja.